vana chiremba vakuru vanga vasara vari pamabasa vachiita mabasa echimbi chimbi vakanda mapadza pasi zvavekureva kuti zvinhu zvotonyanya kuita manyama amire nerongo muzvipatara zvehurumende. Vamwe vana chiremba vadiki vakatanga kurangwa mabasa muna Gunyana vachiti vanoda kuwedzerwa mihoro yavo. Vana chiremba vakuru ava vanoti havasi kufara nekudzingwa mabasa kwavana chiremba vanodarika 430 pasina anovatsiwa. Mutevedzeri wemutungamiri wenyika vaConstantino Chiwenga vapinda mudare remakurukota nhasi kekutanga mumwedzi mina mushure mekudzoka kunorapwa kubva kuChina. Vachitaura nevatori venhau papera musangano uyu, gurukota rezvekuburiswa kwemashoko amai Monica Mutsvangwa vati makurukota anga achipira kudare zvakavimbiswa zvavakavimbisa kuti vange vachiita kumapazi avo, kusanganisira nyaya dzeutano, zvivakwa, kuwaniswa kwevanhu mvura yakachena nezvimwe. Mukuziya nezvenyaya iyi, Blessing Zulu Studio 7 abata gurukota rezvevashandi muzvinafundo Paul Mavhima akatanga nekuvabvunza nezvekupinda mudare kwavachivenga uye zvavapirawo kudare. Zvinofadza zvikuru, vice president vedu vanga vasipo for almost 5 months, vakamborapwa kuSouth Africa vachizorapwa zvakare kuChina. Vadzoka nhasi vauya vakapinda mucabinet, very strong, very active, providing leadership kucabinet in a way that shows kuti he has fully recovered. Saka tiri kufara zvikuru, tafara zvikuru nekudzoka kwemutevedzeri wemutungamiri wenyika, uye tafara kuona kuti vadzoka vaine utano, vakasimba, vaita basa ravo nemazvo rekubatsirana nemukuru wenyika kutungamirira musangano wecabinet nayo. Saka zvakanyanyisa, vatambirwa nemufaro nemakurukota ese, uye tafara kuti pane vabva vataridza maleadership qualities avainawo nekuve fully participative necabinet, and vanga vachiziva zvunhu kuita sekuti havana kumbenge vanga vari sipo, zvichireva kuti nyange kwavanga vari ikoko vanga vachitevera kuona kuti zviri kuitika muhurumende nezviri kuitika munyika zvakamira sei. Saka vaya vanga vachiita makunga yekuti zvinhu zvaita manyama amire nerongo mubato ndezvemugodzi matsuru. Iyo yekubato handisini ndinokwanisa kutaura nezvazvo. Ini ndinotaura zvandaona zvemukuru wadzoka aine utano hwakanaka, uye aine presence of mind pabusiness recabinet. Zvaratidza a fundamental state of leadership on his part. Tanzwawo kuti imi segurukota mataurawo dzimwe nyaya dzakaita sedzebhimu. Mungatiudzawo kuti zviri kufamba sei pachirongwa icho chichi? Kubva kuministry yepublic service, labor and social welfare, inyaya yokuti takagadzirisa nyaya yebhimu. Tanga tiine target yekuti ngatibhadharei mari dzese dzebhimu dziri outstanding kusvika temu rino iri. Saka already takatobhadhara vana vanosvika 385,000. Kwangosara vana vashomanene vanoita ma115,000 ndovasara kuti vabhadharirwe, asi mari yacho inotovepo. Gurukota rezvevashandi muzvinafundo Paul Mavhima vachitaura vari parunare muHarare naBlessing Zulu Studio 7. Zimbabwe Prisons and Correctional Services inoti pane zvizvarwa zveZimbabwe zviri mumajeri kune dzimwe nyika zviri kutadza kuenda kumusha kuzopedzisa mutongo yazvo mumajeri emunyika nekuda kwekuti hazvina magwaro ekuzvarwa kana ekufambisa. Godwin Mangudla anoti panyaya inotevera. Izvi zvataurwa nemwe mukuru muZimbabwe Prisons and Correctional Services, Senior Assistant Commissioner Spetosomusa Chinobva, vachipa humbo kukomishen inoona nezvekodzero dzevanhu yeZimbabwe Human Rights Commission pamusoro pekuti kusavepo kwemagwaro aya kunokanganisa basa ravo sei. Vati Zimbabwe ine chibvumirano nenyika dzakaita seZambia chekuti zvizvarwa zvemuno zviri mumajeri kuZambia zviuye kuzopedzisa mitongo yazvo muno, ukuwo zvizvarwa zveku
kuzambia zviri mumajeri emuno zvinopedzisira mitongo yavo kuzambia amai chinobva vati vari kutadza kuunza zvizvarwa zvezimbabwe zviri muzambia nekuda kwekuti hapana humbo kana magwaro anoratidza kuti vasungwa ava zvizvarwa zvemuno We arrange that those Zimbabweans in Zambia can come and finish serving their sentence here in Zimbabwe. And the Zambians that are here can equally go back to Zambia and serve their sentences and finish off their sentences in Zambia. The agreement is in place, the guidelines are in place. What stalled the actual exchange now was the issue of identification and the issue of citizenship. Vationgororo yavakaita yakaratidza kuti zvakakosha kuti vasungwa vapike mitongo yavo vari munyika dzavo umo vanokwanisa kushanyirwa nehama dzavo vatiwo pane vanhu vakawanda vanopinda mumajeri vasina magwaro ekuzvarwa kana zvitupa uye izvi zvinotadzisa vasungwa ava kunyora bvunzo vari mumajeri sezvo magwaro aya achidiwa amai chinobva vatiwo rimwe dambudziko ririko nderekuti vasungwa vanofira mumajeri vasina magwaro vanovigwa sembwa sezvo And at the end of the day, fingers have been pointed to say sometimes we end up giving them paupers burial when they are not supposed to get paupers burial. They are supposed to be decently interred just like any other individual. But because we cannot trace where they are from, who they are exactly, because the challenge with inmates is They can use pseudonyms. Zvichakadai amai chinobva vati vasungwa vari mumajeri vanobvumidzwa pamutemo kupiwa mukana wekuti vanoterisa vana vavo magwaro ekuzvarwa kana kufambisa. Zvichakadai komiti yeparamende inoona nezvemukati menyika yaudzawo komisheni kuti yakaitawo ongororo yayo kudunhu rematebeleland south uko zvakabuda pachena kuti vanhu vari kunetseka kuwana magwaro ekuzvarwa pamwe nekufambisa sachigaro vekomiti iyi valevhi maihlome semaonero avo vanhu vese vasina magwaro aya zvikuru sei vakabatwa neguku rahundi vanofanira kupiwa magwaro aya pasina mubvunzo kuti vakwanise kurarama sevamwewo vanhu nyaya yeguku rahundi nevanhu vese zvavo komiti yakaita chisungo chekuti munhu wese asina magwaro ekuzvarwa nezvitupa vapiwe magwaro aya pachena kwemakore maviri uye kubvira ipapo vanenge vasina vozotanga kubhadhara sachigaro vezimbabwe human rights commission dr elasto mugwadi vati zvataurwa nekomiti yeparamende izvi zvinoenderana nezvakabuda muongoro yavo uye vanoda kuti matambudziko aya agadziriswe pamwe nekuti kodzero dzevanhu dziremekedzwe ndakamirira studio 7 muharare ndini godwin mangudla kuramba zvichiomera veruzhinji munyika kuburikidza nekukwira kwemitengo yezvinhu zvikuru zvekudya pamwe nemafuta edzimotokari asi mihuro yevashandi vazhinji isina kwairi kuenda izvi zvinotevera kukwira kutanga svondo rino kweupfu zvichitevera danho rinonzi rakatorwa nehurumende rekubvisa rutsigiro rwemari mukutengwa kwechibage negorosi nevanogaya upfu vachitura urongwa hwemashandisirwo emari nehurumende mugore rinouya gurukota rezvemari muzvinafundo mutule ncube vakazivisa kuti hurumende yaizotora danho iri senzira yekuderedza nayo mari yainoshandisa asi imwe nyanzvi mune zveupfumi vachishanda nesangano relabour and economic development research institute of zimbabwe dr prosper chitambara vanoti danho rehurumende rekubvisa rutsigiro rwemari iri kana kuti subsidies rakatoita kuti zvinhu zvinyanye kuomera veruzhinji mamarket adjustment anenge achiitika aya masubsidi abviswa aita kuti mitengo yezvinhu inge ichikwira infact vakota rezvemari vakatotaura kuti wachabvisa masubsidi ehupfu negorosi zvaizvo zvichaita kuti mitengo yehupfu nemutengo wechingwa unge uchikwira nekuti unengewa largely market determined but of course hurumende yanga ichimbotraya kuregulata mitengo especially wechingwa but ultimately panotozongoitika an upward adjustment nekuti pari vanenge vasiri kuwana masubsidi through grain marketing board semuenzaniso paketi yehupfu hwerudzi rweroller mill ine huremu hwemakirogiramu 10 inonzi yakakwira mutengo kubva pamadhora 55 kuenda pamadhora 101.66 ukuwo peturu yakakwirawo mutengo kubva pamadhora 10.94 kuenda pamadhora 10.94 parita
dhiziri rinonzi rakakwirawo richienda pamadhora gumi nemanomwe ane masendi makumi mapfumbamwe parita richibva pamadhora gumi nemanomwe ane masendi makumi manomwe nemana parita. Mutevedzeri wemunyore mukuru wesangano revashandi reZimbabwe Congress of Trade Unions kana kuti ZCTU vaThomas Masvingwe vanoti kukwira kwemutengo uku kuri kuomesera vashandi zvakanyanya nekuti mihoro yavo haisi kufambirana nekukwira uku. VaMasvingwe vanoti mari iri kutambirwa nevashandi haichagoni kuti vange vachirarama. Vanoti zvose izvi zviri kukonzerwa neurongwa hwehurumende hwekuwandudza upfumi kana kuti austerity measures. Zvapachena kuti mari iri kutambirwa nevashandi haichagoni kuti vararame. Sevashandi tirikutoona kuti kurarama kwacho hakuchatoiti. Vashandi vashomanene vari kutambira mari inosvika 1000 RTGS. 50 kg yehupu yamataura ya 500 RTGS. Mushandi anoda renti, anoda kudya, anoda mafuta, zvese hazvisi kukwana. Programu inonzi austerity tiri kuona kuti ndeye kuunza urombo kuvashandi. Izvi zvinotsinirwawo naDr Chitambara avanoti mihoro yevashandi yadonha zvakanyanya zvichienzaniswa neuremu hwedhora rekuamerica. Vashandi ndo vanyanya kukanganisa kwanekukira kwezvino nekuti mihoro yavo yabva yareduswa zvakanyanyisisa yaweekendwa mareal incomes adonha. Saka makaona an average employee ari kuwana almost like 1000 but 1000 iyoyo anenge ari mazim dollars wakazo iadjusta kuti wane mareal salaries inenge iri probably less than 50 US. Saka idambudziko especially even vari pamijyandige wane mafixed income mapensiona I think ndo vari kunyanya kwaafektwa. Asi vaimbove gurukota rezvemaindastiri nekutengeserana vamike bima vanoti hongu vanhu vangaona sekunge zvinhu zviri kukwira mitengo asi paive nezvakawanda zvaikanganisa upfumi zviri kuedza kugadziriswa nehurumende. Hongu zvingava zviri kukwira but it depends kuti vanhu vanofanira kunzwisisa kwazviri kubva. Kwazviri kubva ndekwekuti tatine madistortions muekonomi medu but kuti madistortions iwowo agadziriswe panomboita mashocks iwawo. But some of us, we see that as something that is a passing phase. Vakuru vanoti sei vechidiki vanodarika zviuru makumi maviri vanonzi vari kutarisirwa kuungana mudhorobha rekadoma. Musangano wevechidiki uyu unouya panguva iyo ZANU-PF iri kugadzirira kuita musangano wayo mukuru wepagore kugoromonzi mudunhu remashonaland east kubva musi wa10 kusvika musi wa15 mwedzi unouya. Ngatinzwei hurukuro yataita navatsenengamu pamusoro pemusangano wavo uyu. Ichokwadi, tine musangano iwoyo tiri kuitira kumashonaland west kukadoma kurimuka stadium kwatiri kuronga kuti vechidiki vemuzimbabwe vagosangana napresident pamusangano wedu wataronga wekupera kwegore. Donzvo redu rire kuti vechidiki vakwanise kuwana mukana nemutungamiri wenyika vachisvitsa shuviro dzavo nezvavanotarisira kuti vange vachiitirwa, uye mutungamiri wenyika semutungamiri wehurumende agotsanangurawo kwavari urongwa huriko kuhurumende nemikana iriko yevechidiki kuti vazvisimudzire mumabasa wemaoko nedzimutarisiro dzavo. Vechidiki vakawanda vari kuchema nenyaya dzemafambiro ari kuita zveupfumi munyika. Zvii zvamungataura zvamunotarisira kutaura pamusoro penyaya iyi kumusangano? Tichiona kuti vazhinji vasingashandi ndo vechidiki. Ichokwadi, tinotarisira kuti nyaya iyoyo yezveupfumi hwenyika ndo imwe yenyaya dzichange dzichitsuriridza pamusangano uyu kuti vechidiki vataure maonero avo uye nezvavanofunga kuti angangova masolutions. Nekuti mafungiro edu ndeyekuti hatifaniri chete kunguva vanhu vanochema, asi tinofanira kungewo zvakare tapinda mutsoka dzeutungamiriri taakutipawo masolutions ezvinhu zvatinofunga kuti zvinogona kubatsira nyika yedu pamatambudziko atiinawo. Saka vechidiki vose, angave mastudents, maminers kana mafarmers or the general youth, vanenge vakasununguka kutaura maonero avo pane zvematongerwo enyika zvemagariro kana zveupfumi. Imwe yenyaya inobata vechidiki vatsenenga nyaya dzekupinda mhirizhonga, kungava kunzi vanoshandiswa kuita zvemhirizhonga kana kurohwa iwo kana kuve mavictim. Zvii zvamungataurawo panyaya dzakadaro? Bato redu rinoda runyararo, uye mutungamiri wenyika ari kubuda pachena kuti Zimbabwe inofanira kugadzikana tive nerunyararo. Saka tinokurudzira chekutanga kuti vechidiki vedu vangave vezanupiefu kana vechidiki chero vemuzimbabwe varambe kushandiswa nevatungamiri vezvematongerwo enyika, nekuti dambudziko
rinozosara riri kwaari iye ndiye anenge atumwa kuponda munhu ngozi haiendi kubato asi inodzoka kwauri kumhuri yako izoshungurudza vana uye kana ukakuvadzwa kukuvadzwa kubato kunokuvadzwa iwe saka tiri kuti isusu tigare pasi tionesane kuti iwe neni tiri kuirana pane zvipi uye tiri kupesana pane zvipi tirege kushandisa mhirizhonga avanga vari vanoona nezvegwara remusangano muboka revechidiki muzano PF vagodfrey tsenengamo vari parunare ukadoma nestudio 7 MDC nemasangano anorwira kodzero dzevanhu vari kushoropodza zvikuru mamwe mapurisa eparare central police station ayo ari kupomerwa mhosva yekurova gweta rinorwira kodzero dzevanhu vadoug coltart apo vaimirira mutungamiri weatus vaobert masaraure vainge vasungwa nemugovera Studio 7 haina kukwanisa kubata mutauriri wemapurisa Senior Assistant Commissioner Paul Nyati sezvo munhu adaira nharembozha yavo ati vanga vari vachitaura pane imwe nhare. Mukuzeya nezvenyaya iyi, Blessing Zulu weStudio 7 abata vanoona nezvemutemo muMDC vaInnocent Gonese. Izvi zvinhu zvinoshungurudza nekuti kana munhu achiita basa rake zvinova zvinobvumidzwa. Zvakatonyorwa kuburo yemutemo kuti munhu wese ane kodzero yekutsvaga gweta rake raanoda kudzirimiririri. Ukazoona mapurisa akutanga kushungurudza munhu ari kuita basa rake nepakuzomurova nepakumukuvadza, zvino zvinotaridza zvega kuti nyika yedu yaenda kumawere. Tatodzodza zvakare kuya kwokudzvanyirirwa kwemhando yepamusorosoro. Endi isusu sevanhu vemovement for democratic change tinokoshesa nyaya dzekutungamidza mutemo pamberi. Endi zvinototitamisa kuti ava vanhu vanenge vachiita zvinhu zvakadai vanenge vachimbofunga chii, sezvo vanenge vari kutombofunga here? Ndozvinototimidza. Saka isusu sekuona kwedu zvinhu zvakashatisisa zvisingafanirwi kubvumidzwa nyika yekuteedzera mutemo. Iyi nyaya yamuri kusimudza here kudare reparamende senhengo dzeMDC? Haiko zvinhu hasati riri tasvika ipapo, patichiri ndepekuti sebato tinotsoropodza zvinhu zvinenge zvakashata. Izvi zvinozokonzera matambudziko akaita sei tichitarisa maonekerwo anenge achiitwawo Zimbabwe nedzimwe nyika? Ya, chiripo zvitori pachena kuti pari zvino Zimbabwe inyika isingaonekwi senyika inoita zvinhu zviri pamutemo nenyika dzakati wandei. Ndozvinotaka kuti nyika ino irambe ichidzokera mumashure. Nyangoti nepari pamutambo wenhabvu vanhu vanenge vachidzigohwisa munoti mavo. Vanoona nezvemutemo mubato reMDC vaInnocent Gonese vari parunare muHarare naBlessing Zulu weStudio 7.